sekere ndeipi wedu maswera seiko madiaries maswera seiko madiaries wedu maswera sei atimbotsvagai kamwe kasongwa mwana wachiuya nekuti vamwana vanozotisa hatina kumbozvinzwa hatina kuzviona sei tisina kuzviona maswera sei vanhu vamwari ndakapararawo saSIS MELLY vakaparara nhasi ndofunga mangovaona she was up and down. Well done to her and thank you. G Mafana, how are you? Maswera say holiday Tawanda Tariro Kafambira. Yes, it's Auntie Selina. My melo Imbaina she Bridget Jesse. Maswera say you do my dad. SIS MELLY was up and down, so manerano va excuse iwo wedwe vakaneta plus futi last live yavaita mavanzwa vachiningirikira vachitaura kuti vakaneta saka nhasi manheru vakatinetei saka imbova excuse iwo wedwe shedzanaika wedwe Humba Magadalini Moro, Gertrude Rudo Moro, Grace Mukusha, how are you? Messi Marufu, Tanya Penny, Rosena P, Mai B. Chitangaiwo wamweka. Chagaiwo wamu. Anzina auntie. Auntie mati muri pamanaitero. Andishaone message yenyu anditatenda mati muri pamanaitero nditextire iwo ndokumbirawo anditatenda munditextire oka ndinokufanira indabva palive pano asi kana muri kutanga manje mukanditextira maitawa taku ndeipi yeukai muchinapo ndeipi kana neni ndakaneta nhasi ndaswerawo ndiri busy wedwe ndaswera ndiri busy asi this has to be done precious ndonda yes precious ndonda asi wakakura uri ndonda kana Charity Mutame Messi PK kana kuti paijere Erika Makuranga ndeipi Johnny Boy Chidawanyika Barbara Musakwa Charity Muli vakomana tichataura mazita vakuru tikatadza kumataura panapa esi machungura ndeipi esi hanzi Bridget nya ndeipi Mavis Munemo uri sei maswera seiko wedu maswera regai ndiise maoko kunemi madhayari maprecious diaries edu anoita kuti basa redu riite easy maswera seiko kure muna howadzi lights rangu ishoma alright shega ndiende kukitchen kwandajaira ndandiri patime out yangu saka gandiende kukitchen kwandajaira kwai lights rangu ishoma Gonna kutamba gonna kutamba tila ere sakatarina wedu. Is my light okay now? Give me thumbs up if my light is okay. Mambenda kazorora ndakaneta kukwidza nekudzikawo futi kwandandinako nhasi ndakaneta but this has to be done. Amusi kushedzana mukasasvika 300 tinoramba tichingoita tila tiri pano. Lizzie ndeipi Marilyn, how are you? Charity ndeipi Placedes ndeipi. I know kuti vamwe vachiri kumabasa. I know kuti Messi Pike, how are you? Ndambokumhoresa iyo. Fiona Muchenje Chirisa muri sei wedwe. Maswera sei madiaries. Brianna Wasibs ndiri bhowo zvangu
Janet Nkomo, how are you? Edmo Goteka. Ika danzi ke munhu wako Edmo aka. 5 left. Ano, what if 5 left? My B maps. Okay. I think itapinda. Madaris, maswera sei. Ndaona vazhinji maswera muchikwidza nekudzika. Ona SIS MELLY vanga vachikwidza nekudzika. Thank you so much. Ndangouya briefly handisi kugara. First of all, let me say Manheru. Tokumbirawo kuti mu-excuse SIS MELLY Manheru. SIS MELLY vakaneta. Ndofunga vanga vari palast live yavo vakataura kuti musoro wavo wanga wakutema because vaswera vari up and down kuti vachiorganiza kuti vaone kuti Mai Lisa vaenda kunoonekwa here, vachitsvaga hospice yekuti Mai Lisa vaende. Unfortunately, pane atsika like button rangu. Ndianiko antitatenda? Tafura, ndatanga Rosanna P. Vachita up and down kuti Mai Lisa vaone kuenda kumushando zvavanga vachifambira. Saka vaswera vari muroad. Saka I think muno understanda kuti vakaneta. So hello Auntie Joylini, how are you Auntie Joylini? Vakomana Auntie Joylini vane dress ravakandisonera vakomana rakutogara aripinde modrop rinogara rakangohenga padenga ndichiriona. It's a beautiful dress. Mukaenda pa profile pangu dress riri pamusoro so ndakarisonerwa na Auntie Joylini. Vanosona zvekuti be vakangosona nepicture yangu ende rikasikomecha. Saka ndandotaura kuti SIS MELLY vakaneta. Inini ndakaneta, asi ndaona zvakakodzera kuti ndipinde titaure. Madiaries, ndiri kuuya kwamuri nemwoyo wekuzvininipisa uye nemwoyo wekukumbira. This is an urgent plea. Please, ndinokumbirisawo uye ndinokumbirisawo. Vaswera vari pamalive, maswera muchiona zvanochiita SIS MELLY. Saka last resort yedu ndeyekuti Mai Lisa vaende kumusha. Ndofunga manzwa live mwana wacho achinaretawo side rake. Maona SIS MELLY vaine shamwari although dzandsingadi kuwapia zvadzo. Vanga vachimhanya neshamwari kuti Mai Lisa vaende kumusha. Vakomana, imbomirai zvekuti passport iripo. Here. Imbomirai zvekuti passport iripo. Passport haiziriyo iri kutravela. Mai Lisa ndo vari kutravela. Ndozvinogara zvichitaurwa naSIS MELLY kuti zvimwe zvinhu kana padecidewa kunzi ngavaende. Bonge akaenda wani kumusha. Bonge akaenda kumusha, passport yanga iripo. Saka ngatimbomirai zvekubvunza kuti passport iripo here. Gladys Mututa, ndaswera hangu. Waswera sei? Lakamalona waswera sei? Munhu ndiye ari kuenda kumusha, passport haisi kuenda kumushaba. Ngatinzwisise ipapo, timbomira kutanga kubvunza mubvunzo. Final decision is Mai Lisa vakuenda kumusha. Hospice 2 dzavaramba vati iforeigner. Kwanga kwakabhengwa kwacho kokupedzisira, kwanga kuchifungirwa kuti vangangopinda, vaona kwakavharwa. Saka hapasisina imwe solution other than kuti vaende kumusha. Because landlord ari kutsika madziro kuti ngavabve pamba pangu. Saka vanotofanirwa kuenda kumusha. Honestly, munhu ari kuuya pana kutaura zvendege. Neurwere hwavanawo ndege inovatakura ndiani? Because kana chivaisa pandege ka, zvinoreva kuti vakunidha
properness wokuti wafambe naye. Madiaries musadaro vari kuenda netransport dzinoendeswa nevamwe. Maendero akaita bongi ndo avari kuenda. Inini plea yangu yandauya nayo pano madiaries ka ndeyekukumbira mari. We need approximately 4,000 rands to 4.5. Even ikapinda 5,000 rands. Kombi ati inovatakura ati inoda 3,000. Kombi yekuvatakura ati inoda 3,000. And then pane shamwari dzavo dzanga dzina SIS MELLY dzamaona dzanga dzisinga comfortable hadzo kunikirikira. Tambenge tati ngakuende 1. But 1 anofila kuti kuzofamba ega. Saka kuenda 2. Saka tati group ravanga vari seshamwari vachiunganidza vakati kwanisirawo 1,000. Isusu topawo futi 1,000 voenda vari 2 kuti vabatsirane. Mwana wao musikana 14-year-old ye ari kuenda namai vake. Ari kuenda namai vake. There is no way out. Ndimai vake. Saka anotofanirwa kuenda. Saka madzimai tu aringonosvika pamesina chete. Madzimai ndicharamba ndichiripita zvandei ndichitaura. Madzimai maviri aya shamwari dzavo dziri kunosvika pamesina chete. Dziri kubatsira kunosvika pamesina kuona kuti vari okay here. Kana vachida kuchinjwa mapamba ivo shamwari ndo vachange vachiita kunosvika pamesina. Anditi waita hako Ruth rega nditore glasi remvura akaparara. Okay, saka vachanosvika pamesina shamwari 2 idzi kuti titi vanofamba vari vega azviiti. Uyuwo 1 shamwari ari kuti nditi ndinofamba ndiri ndega navoka. Even mwana aripo kunosvika kumesina pakudzokawo ndinodawo munhu wokudzoka naye. Saka approximately we need, let me say it, SIS MELLY vataura zve 3,000 ne 1,000 yeshamwari 1 vakati imwe 1,000 inozobva kune uyo 4,000. Let's just round it off if we can to 5,000 so that vanotengerwawo mapotatoes ekuti vanoenda nawo, vanotengerwawo kana mikaka yekubva kuno, vanotengerwa tunhu twekuti vanobvawo natwo twekuti vasvikewo vakabata kuti varerutse ndima yahanzvadzi akati haasi kushanda watakanzwa palive. Saka tikati 5,000 I think inokwana. Diaspora ndinouya kwamuri nemwoyo wakateramira. Ndinokumbirisawo urwere watatarisana nawo. Ndinokumbirisawo anokwanisa hake. Toita zviya zvatinotisiita mari yoenda kuna treasurer. Please ndinokumbirisawo. South Africa hatina wekutsvaga kuti abate mari iko zvino, asi ndinokukumbirai kuti muite e-wallet mari. SIS MELLY I know kuti havadi kubata mari, but hatina choice. Mai Lisa vanofanirwa kusumuka musi weFriday. Vakatadza kusumuka musi weFriday, Saturday, either Friday or Saturday, vanofanirwa kusumuka. Saka it's an urgent plea, please. South Africa madiaries ntiitirewo e-wallet mari iende kuna SIS MELLY. Anditatenda Molin Knox, thank you so much. Anditatenda vati vari kutipa 100 pounds. Vakomana anditatenda maita basa, thank you so much. Anditatenda maita basa, anditatenda. Saka tatone 100 pounds already. Tatone 100 pounds. SIS MELLY vanga vachindiudza kuti kune aisawo 800 rands kana kuti kune vaisa here. Kune vaisa 800 rands kwavo yavatori nayo iko zvino. Saka at the moment tane 100 pounds from antitatenda. Mugare kure nemoto wedu we. E-walletai
kuna SIS MELLY. Rwendo runo vanotoibata chete vasingadi vachida. Rwendo runo vanotoibata chete nekuti hatina choice. Hatina time yekuswera kuti ngatimbotsvagai munhu anonzi achazotora mari yacho. Hatina nguva iyoyo. Hatina. Saka wedwe anokwanisa anzi yatowe 1000. Ndiri kuona SIS MELLY vari kutoti yatowe 1000 apa. Saka tatoone 1000 rands kuna SIS MELLY uku. Ende tapiwa 100 pounds na antitatenda. Wedwe ndinokumbirawo. Nyora pledge yako. Asi kana wanyorawo pledge yako tokumbirawo kuti muone. Musina kana kutombotero. Hazvidi kuteera izvi. Wedwe makaona mai vaya vari kurwara. Vakaona live nezuro kana muchida kudzokera. How do I deposit? I am in the UK. Okay. Varikuti varikuda kudeposita but vari ku-UK asi havazivi kuti vanodeposita sei. Nditsvagei paFacebook Selina Rugs and send me a messenger and I'll give you my details. Or alternatively, my number is let me see if I can write my number up. Yes. Ndikumbaita ndichizvidzima apa ndoda kutsvaga pekunyora. Okay, ndopekunyora. My number is 0794607356 +44 +44. Okay. Someone has already pinned my number. Thank you. So ndo number yangu. Aina kupinwa. Where is the number? Okay, let me try and pin it. How come I can't pin it? Okay. I've pinned it. Ndo number yangu. Kune vari ku UK vari kubvunza kuti tinoisa kupi. Ndo number yangu. You can get me on WhatsApp and I'll send you account yekuti muise mari. Vari ku South Africa. Vari kwana Botswana uku nekwana Zimbabwe nekwana Namibia neMozambique. Hanzi musuno ndakasiya Mozambique. Hanzi I want to pledge, I'm in UK, 40 pounds. Clara Mashunganyika, thank you so much. If you don't know where to put the 40 pounds, saka ku UK already tatone 140 pounds. UK already. Clara Mashunganyika, number yangu iri pasa apa. You can get in touch with me. I'll give you bank account yekuti muise mari yacho. Clara Mashunganyika, thank you so much. Saka tane 140 pounds already. Tane 140 pounds already from UK. And then I see SIS MELLY vari kuti vane 1000. Vane 1000 rands. Saka tane 140 pounds already. Saka get in touch with me, UK people. Varikuda mari. Varikuda account number. Ndinokupai account number. Sorry, I'm not following my comments. Saka I might miss. I'll e-wallet to 200 rands. Thank you so much, AC. Wedwe nditenderewo kuna AC. Mari dzacho dzakungouya, but I can't keep account of mari. Thank you so much, my diaries vari kubvisa mari. Ndati Mai Lisa vanofanirwa kuenda kumusha musi weFriday. Vanofanirwa kuenda kumusha musi weFriday. Saka I've just come with a plea. Hanzi ndomupei atari kupa 100 ndomupei. Yakuma almost 300 or 400 from UK. My diaries munodadisa imi. My diaries muno. Vanessa Selina Rugs. Pa Facebook ndiri Selina Rugs. Saka send me a note and I'll send you my bank details of where to put the money. Wait, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Vada kupledja vamwe. Vada kupledja. Ndokumbira kuti anenge apledja, get hold of me. Or get hold kana uri ku South Africa. E-wallet. Ku South Africa, e-wallet. What is the appeal for Hana Matondo? Hana Matondo tine vanonzi Mai Lisa. Mai Lisa vaka diagnosed ne AIDS. Vakataura vega, ndiri kuzvitaura pano nekuti vakazvitaura ivo vega.
vakataura vega. Saka havachagone kumuka. Mwana ane 14 ndiye ari kutovafidha. Saka Sisi Melly nhasi vaswera vari up and down vachitsvaga hospice yekuti hanzi pane 541 vakomana madiaries. Thank you so much. Thank you so much. Sisi Melly vaswera vachitsvaga hospice yekuti Mai Lisa vaiswe, but kwanga kuchinzi muforena, and then one hospice yanga ine chance yekuti vangangopinda vaona yakavharwa musi weFriday. Saka hatisisina option than kuti Mai Lisa vaende kumba. That is why my bank details UK aiswa apinwa na chair. My bank details UK are at the bottom, so you can note down the bank details and forward mari. Askana ma forwarder ndokumbirawo kuti muise reference number yekuti Lisa. Ndokumbirawo kuti muise reference number yekuti Lisa. Ku e-wallet kwa muri kuisa kwa Sisi Melly kana kuchisika ma reference number futi isai reference number yekuti Lisa, so that we know kuti imari yei. Saka Maria tiri kuda tochingote round off 5,000 votengerwawo kekuenda vakabata plus mapamba anoda kutengwa futi ekuti vakasvika ambotiwo ekuti vanoona kushandisa. Saka kuti vafambe vakabata kagrosari nemapamba plus mari yetransport yemukadzi 1 achavapereke. Tine vakadzi 2 vachavaperekedza, asi tati tiri kubhadharira 1 wo kugrupu ravanga vari weWhatsApp ndo vatakumbirisawo kuti chitipiraiwo mumwe munhu 1 kuti vafambe vari madzimai 2 kunosvika kumesina naMai Lisa. Ndo zvatiri kukumbirira pano. Ndinokumbirisawo please. My bank details are pinned at the bottom. Thank you so much to those that are pledging, those that have already deposited my account. Thank you so much nemoyo wenyu, nemoyo wokungonzwira tsitsi. As I said, Mai Lisa vakauya pa live vakataura vega kuti ivo vakadiagnoswa kuti vane AIDS. Saka kurwara kwacho kwaenderera. Tinotarisa kuti vanokunda. Ndo zvatinotarisira kuti vanokunda. Asi iko zvinokwe kuti vachaenda nesituation yema lockdown hatina. Mahospice 3 afambirwa naSisi Melly haana kuita chimuko. Landlord ari kutsika madziro. Zvatiri kutaura izvozvizvi ati zvitoshamisa zvinzi landlord avaburitsa panze. Ari kutsika madziro kuti ngavabude. Madzimai anga ana Sisi Melly naiwo Sisi Melly vamboita plea. Maitawa, I'm seeing that you have sent a photo. I'm thinking photo yekuti makanda mari kusaid. Thank you so much. Thank you vari kudonata. Saka vaita plea kuti tokumbirawo. Saka Friday ndo yavanofanirwa kusimuka. Tichingonamata nekuhopa kuti landlord haadzore tsvimbo achierekana avabuditsa panze. Nekuti matswana munomaziva. Kana ati munhu haachadi. Saka ndiri kuramba ndiri pano kuti ndinokumbirisawo kunyangwe ikaita excess. You know, as SEMA diaries, we will always try and use it kune imwe nyaya inoda kubatsira. Saka tisakalkulate tichiti ningirikini yakwana. Kunyangwe ikaita tinogona kungotsvaga pamwe pari kuda kuti paiswe mari. Anditi. Thank you so much, my diaries. Okay, ndochimbosiya ya Mai Lisa. Imwe nyaya ndauya nayo ndeye kunyoresana kwemazita kuve. Ndiri kunzwa kuti vamwe vari kuti email address havasi kukwanisa hadzisi kusvika. Saka ndakuchikumbirawo kuti vari kuda kunyoresa mazita avo. Ndine chikumbiro chekuti Sisi Melly vanoreceiva WhatsApp dzakanyanya stereki nenhingirikini
nenyaya dzinenge dzichida kubatsirwa. Saka mazita enyu ndakukukumbirai kuti musama forward kuna SIS MELLY. Vari kuda kunyoresa, mukaenda ku top kwepage ndanyora email address yangu. Kana ukatraya email address yemadiaries isiri kushanda, ndanyora personal email address yangu, only for the sole purpose yekuti uri kundipa zita rako nenhamba dzako dzerunhare chete. Ndikatenge ndatodzinota down, email yako ndiri kudeleta. Also panhamba yangu unokwanisa kungotumira WhatsApp ine zita rako, nekuti ndinenge ndiine nhamba yako nekuti watumira email address. Saka ndinongoda zita chete. Zita rako ndorandinopa. Ndinokumbirawo musasende mamessage ekunyoresa mazita kuna SIS MELLY, nekuti tikakongesta tichisenda madetails ekunyoresa mazita, dzimwe nyaya dziri very important dzinogona kuvakuta kana kupfuura. Saka kuna SIS MELLY musaendese mazita please, musaendese mazita please. Saka ndo nyaya dzatanga tingori nadzo tu. Yemazita pane email address yangu sruguva@yahoo.com, solely for the purpose of kunyora zita rako nenhamba dzako dzerunhare. Kana kuti pa phone number pangu ku WhatsApp zita rako, phone number ndinoiwana kudenga. Saka ndofunga tataura zvakwana. Asi kubvisa ngatirambe ichibvisa. Ndomupaishe mazita ndeyekuti vanhu vakati vada kunyorwa mazita pasi kudiaries uku. Saka ndo mazita ari kutaurwa. Vanhu vakati tira kunyoresa mazita edu pasi. Saka ndo mazita atiri kutaura. Ku WhatsApp yangu phone number iri kudenga, kana kuti sruguva@yahoo.com. Again ndinokumbirawo musatumire mazita enyu kuna SIS MELLY, munokongesta phone zvekuti nyaya iri important inotadza kupinda. Nyaya iri important inotadza kupinda. Saka venyaya chete nenhamo dzavo nekuda kutaura naSIS MELLY ndobata SIS MELLY. Vekuda kunyoresa mazita mobata inini, motraya email address yediaries munoiwana papage, kana kuti sruguva@yahoo.com, sruguva@yahoo.com. I think tataura zvakwana. Anditi mari yedu tikaona kuti yakwana, tinokupai update yekuti Mai Lisa vakuenda kumusha musi Thursday kana kuti musi Friday. Sorry, musi Friday kana kuti musi Saturday. Ndaneta brain dzangu dzaneta, ndasindaswera ndiri busy wozvokuti. Saka tinokupai sruguva, Faith Rutendo. It's sruguva, RUGUVA, sruguva@yahoo.com. Faith andizvo, pana H apo isa S isa G, sruguva@yahoo.com. It's sruguva, rega ndinyore, ndichaya kunyora pasi. Komana sruguva there. Iyo yatanyorapo sruguva@yahoo.com, or alternatively my number, which is +44 079 460 73586, +44 79 460. Ndikuona pane mumwe atoti paid $100. Thank you. £100. Thank
thank you so much. And sikuziva kuti ndiani, but ndaona please provide me UK bank details. UK bank details dziripo pasi apa, dziri pinned. UK bank details dziri pinned at the bottom. UK bank details dziri pinned at the bottom. It's pinned, my details, they are pinned at the bottom. Vamwe vari kubvunza kuti tichangopinda inyaya yei. Okay, nyaya tiri kutaura yanga iri yaMai Lisa. Sisi Mary wakaita live nezuro pavakavhizitira Mai Lisa vachitaridza kurwara kwavari kuita. And then we had decided ipapo pakaitwa live kuti ngavaende kumusha. Sisi Mary vakataura nehanzvadzi yacho, vakaonesana nehanzvadzi. Initially kwakambenge kwasuggestwa nevamwe kuti kumashamba nzou ndiko ngavaendeswe, tikazotaura nehanzvadzi yacho. Olivia Carter, thank you so much. Saka ndokubva nhasi zvafuma zvamboti chinjei. Ndokubva Sisi Mary wafuma neshamwari dzavo mbiri, vafuma vachifambira mahospice. Vafambira 3 hospice. 2 dzati iforena hativatori. 1 yatanga taane tarisiro tivaona yakavharwa. Saka hakusisina choice other than kuti Mai Lisa vaende kumusha. Mukadzokera pamalive aSisi Mary munoona nyaya ndiri kutaura uye muno understanda zvatiri kuitira kuti titsvage mari yekuti vaende kumusha. Tati isusu to round off palive yaSisi Mary, munhu wekombi ati ari kuda. Angela Kwajia, thank you, paid 200 rands. Angela, thank you so much. Nevese vari kubvisa weduwe, thank you so much, thank you so much. Saka palive yaSisi Mary yawapedzesera kuita vari kumakombi madzimai aya achinegotiata nemunhu wekombi. Munhu wekombi ati anoda 3000 yekuti avatakure vaende kumusha. Ndokubva tambenge tati isusu vanoenda nemwana wavo, okay, but vochiwana shamwari yavo inovaperekedza kusvika paMessina. Handiti kusvika paMessina inoda 1000. And then pazopinda shamwari yechitu uyati kufamba ndega kuenda kuMessina, I think ndinonida backup. Madi kuti tiende tiri 2 besides mwana wavo. Saka tazoti kana zvichiita imwe mari yeimwe shamwari yobudawo tichaona kuti inobuda here, yobudawo kune WhatsApp group ririko ravanga vakaronga kuti vanhingirikire vaone kuti zvinofamba sei. Saka ndiyo mari yatiri kuplida iyoyo. Vanonidawo kuenda vakabatawo saka something. Hanzvadzi yacho aishandewo. Saka vanonidawo kuenda vakabata something. Vari kunida kuenda nemapamba ekuti anombosviko vagarisawo. Saka kana tichaona kuti tinenge tawana mari yatinenge tawana ndo inodetermina kuti ndezvipi zvinoitika ndezvipi zvisina ngaitiki. Saka madiaries, chiregai ndikusiyei. Asi ndichikusiyai kudai, chiregai nditi thank you so much. Thank you so much. UK diaspora, makambenge maita kuora moyo. Thank you so much. Gotwera John, ndeipi? Uripo. Yulda Nyakabawo, ndeipi? Thank you so much, my diaspora. Thank you so much. South Africa, irikuita e-wallet. Thank you so much. As I said, Sisi Mary vapedzera vakutemwa nemusoro. She was way too tired to come on live today. Saka Sisi Mary tinowaona musi weFriday. Anditi tinowaona musi weFriday. Vanga vachindifonera madiaries ndikangobva palive pano, I will return my calls enyu. Sisi Mary, can I have your number? Arikubvunza number ya Sisi Mary. If you go on the page, if you go on Sisi Mary's diaries page, number iripo iyo. Pana anyora number ya Sisi Mary. Arikukumbirawo number ya Sisi Mary yekuita e-wallet yanyorwa iyo. I'm sincerely hoping kuti vari comment section my numbers amuri kuda you are noting them down. Vaisa futi Sisi Mary number yao. Saka if you note it down. My diaries, thank you so much. Thank you so much. Thank you.
I think hapasisina chimwe chekutaura weduwe other than kungoti thank you. Inini mathank you angu haaperi mathank you angu. Madzimai mambenge muchiudzwa kunzi kubikirana baba. Ini ndakuda kutobikira vaikwangu. Mungatoona uyo akamira apa kuti when are we having dinner? Saka chirega nditangewo kubika. Tinoonana chi? Mai Mikaela, thank you also. Tinoonana musi weFriday weduwe. Bank account iri pasi apo. Rita Chitapi uri kupi? Kana uri diaspora bank account iri pasi. Rita Chitapi bank account iri pasi. Chirega ndikusiyei weduwe. Zvimwe zvinhu zvinonyorwa pama-comment section vanhu musadaro weduwe. Weduwe mumwe mubvunzo yamunobvunzaka musadaro weduwe zvokwadi musadaro. Nhasi Mai Lisa mangwana ndini mangwana acho ndiwe. Tinenge tichikuunganirawo kuti tikutsvagire pano. Saka zvatataura zviya zvepassport hazvina basa, ignore zvepassport. Munhu ndiye ari kuenda, passport hapana kwairi kuenda ba. Munhu ndiye ari kuenda. Mai Lisa ndo watoda kuti waende kumusha kwete passport yavo. Ma logistics SAYO as SIS MELLY usually say akagadziriswa. Munoona kumusha nditi pai bongi pakaenda maita anoenda sei. Asi takazomuona kumusha. Ma logistics tino SIS MELLY vanogadzirisa ikoko. Vanogadzirisa. Guys, I shall leave you and love you. Thank you so much for joining in. See you on Friday.